Midzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa. Tadzoka zvakare pano paSly Media TV yenyu. Masvondo akapfuura takabuditsa nyaya yemukomana uyo akaita bofu. Mushure mekupa basa paaishanda achitengesa mazai, iye anoti akapiwa mushonga akanzi ndozvatinoita pano, asi usazotaurira munhu. Pasina chinguva mubva muzuva iroro, mukomana kuti kubva musi wa18 December 2022 akabva aita bofu. Ndokubva abva pabasa paye ndokuenda kunogara kumusha kwavo kuBhowera. Ndopatakasimuka isusu sevanhu veSly Media TV tikamutera chida kunzwa nyaya kuti zvakafamba sei. Tateguru Ndudzo vakazoonawo nyaya iyi pachivhitivhiti pano paSly Media TV, ndobva vati mukomana ngauye kuno, idzi ndidzo nyaya dzandinogona nokuti ndinobatsira. Vanotaura mashoko wati murombo munhu kunyange asina ndinomubatsira. Sasa tasvika pano padare ratiteguru Ndudzo. Regai tigonzwa zvizere kuti mukomana uyu kuita bofu zvakabva here, pamushonga wakatambidzwa here, izvi haana anoziva. Tichange takuzoudzwa nevemweya. Regai tipinde mudare tinzwe. Kwazoita teguru. Aiwa muchinda ndiri mutano. Uriseti numba unobva. Kumba kunofara tateguru. Ndokana kunumba kwawabva kuri utsvene ndai muchinda ako zvino pano wateka irireiko. Ana sekuru wainge iko kana kwakanaka. Tateguru na sekuru wangu wasikuona tateguru. Ndoka munotaura tateguru kunumba tungo daro asi chatisvitsa pano dambudziko. Ndauya nehama yangu haisikuona. Ngekuti mungati kumba kutsvene tateguru ndo zvakubvunza saka pana pawavinge kana zvako zvese zvakanaka. Ai. Neorega. Tateguru. Muchinda uyu pakurarama kwake, pakugara kwake, pane mapitse aripo. Kunumba kwezibambo rake nekunumba kwezimai rakabara iye. Vaita mapitse kana kuti kudhonzedzana. Kuti kwamai vari kudhonzerawo kudivirawo, kwababa kudhonzerawo kudivirawo. Ndizvo sekuru. Nekuti iwe muchinda wakakurira kumusha kunobarwa zimai rako. Ndicho chokwadi sekuru. Veropa rako vanofanira kupanda nyatiruvazhe dzekuuya kuzomara imi vapere. Kufanira kuti na mombe dzekuendesa musha kwana mai venyu. Tenda sekuru. Saka zvino nhai muchinda, kana mapitse wayo akadaro, ramungabata iwewe nevamwe vako vamunobarwa navo, rinenge rakajeka here kana kuti rinenge rakafa? Rinenge rakafa sekuru. Ndokusaka tauya kwamuri. Zvinochitarisa kauoneka nhai mwanangu, kudhonzerana ikoko kwaitika kwakonzera kupa gwara rakaipa pamhepo dzevatorwa kuti dziuye dzikukanganisirei, nekuti midzimu yoita makarazionani kuti yekwamai yakafuratira, yekuzibambo yofuratira, nekuti pane mapitse aripo. Hongu sekuru. Asikatarisa oneka kuti matambudziko mukubarwa kwenyu kwose ikoko aripo. Uyezve imi vana vanyamunhu hamuna zvakare kubatana kuzere, muri kuita mazvake. Ndicho chokwadi chamutaura sekuru. Ndiani wako wandoringidza ari mhiri, ari Joni? Kujoni kune vatatu, kune musikana akandisira, kozoti wenamba 2 kubva kune wekutanga, kozoti wechipiri kubva pane wekutanga, kozoti wechinhamba wechishanu kuzosira kwandiri. Zvinovarevedza marevedzana kuti hosha yakura yasimuka pauri, ramuri kupanda mukubarwa kwenyu nderipi?
dai ndabatsirwawo zvandaita zvakanaka. Tetekera muchinda. Kubvunza kuti wewe kubva pawatanga kurwara kusvika pawanhasi uchivaudzawo ivo vari kutokudii? Pandinovaudza sekuru hapana kana zvavari kumbotaura, vanenge vakangonyarara vakatondifuratira, hapana kana batsiro yavari kundipa. Zvino wazviona kuti ndo mhepo iyoyo yakonzera nekuti midzimu yekuZimbabwe yakafuratira, midzimu yekuZimai yakafuratira, nekuti pane mapitsi aripo anoda kugadziridzwa. Kuropa remadzibambo ako kune mhaka iriko inofanira kuuya kuzoripa kukumaraini kuti upenyu hwenyu huve hwakanaka. Kana pasina izvozvo mose muchapera, mumwe nemumwe aine chake. Handiti uri kuringidza muchinda kuti uzive kuti hosha yako yakatanga matangiro api. Ndicharevedza muchinda matekairiro awakaita uchibva munhumba wotaiwa zisekuru ndakumbopinda mumasango kunoshava. Waenda mumasango muchinda chinosvika uchiwana mushando. Midzimu yekwako yakambokucheuka zvishoma, ndokubva mishando yako muchinda yadekadza mwene wemushando. Asi yadekadza mwene wemushando, mwene wemushando iyeye akakuchiva. Asi akuchiva rakada kunopanda, rakanga rigere riri rekuti wewe usazonzwe imwe mishando kunze, urambe uri pamishando umwe chete iyoyo nekuda kwemhaka yemashandiro awakanga uchiita. Zvino ndokutiti ndingamubata papi komupwere? Iwe ndobva wasiyiswa kwawaishanda uri, ndobva uchinzi aiwa chiuya ushande wakazodomara uri pano panzvimbo imwe chete. Sandiro here naye muchinda? Ndizvozvo sekuru. Asi wapandirwa iroro. Mwene wemushando akauya nemitombo yake, asi wakazviona nemeso ako. Iye akati kudini? Haana here kukutsindidza kuti aiwa ndizvo zvatinopanda tichiita kuti mishando yedu isimukire? Ichokwadi sekuru, ndo mukutaura kwavo kwavaiita. Neoreka norinzwa dare remuchinda. Tateguru watsanangura panapo kuti iwepo wakatsvaga basa wakanzigarira pamba panapo. Saka muridzi webasa yekupa basa ane mishonga yake anayo pamba. Ndizvozvo. Iwe ndobva wazviona wanzi usazoudza munhu. Ndizvozvo. Ndozvinhu zvatinobata panapo kuti zvedu zvifambire. Ichokwadi. Ko zvino naye muchinda danho iroro raita saizvozvo, ndipo pawakachitanga kunzwa musana wako kubanda. Musana iwoyo wakadzika, ndobva wauya kutsoka, wauya kumakumbo, makumbo akatanga kudzimba nekurwadza. Sandiro here naye muchinda? Icho chokwadi sekuru, chamuri kutaura idi. Apo wakanga uchakazvigwinyira, ndizvozvo sekuru, meso ako achiringa zvakanaka. Ichokwadi. Asi kachitarisa uone kuti dutu renyuchi dzakawanda dzakauya pamushando. Wakadziringidza? Ichokwadi sekuru, dzakatoya pamushando dzikamhara, dzakatowanda. Wadzirevedza kumwene wemushandi wemushando
kuti ndaringidza gadzo pamushando hongu sandiro here. ichokwadi sekuru. Asi karunyuchuru parwakauya muchinda waisafanira kurwona, ndo paifanira kunge pakaitika mupinga wako ipapo wekuti iwewe hawaizofanira kusuduruka kubva pamushando, asi mhepo yekumusha kwako ndo payakanokuvhurira kuti uone gadzo iroro. Zvino mukuona kwako gadzo ndo pakabva hosha ipapo. Zvino midzimu yako muchinda yokupa ronda kuti nhunzi dzikudye, iwe uchiti ndoenda kunoshava. Nemhaka yei? Pane mapitse aripo pamidzimu yekwaamai nemidzimu yekwadzibambo. Saka pakachizonosara dzimu rakazonomira newe kuti uregedze kupofomadzwa. Unonzora ndorevedza muchinda. Ndinozvinzwa Asi sekuru. dzimu rekwadzibambo rako ndo rakaita kuti iwe uone gadzo ripi iro. Iroro. Pane kuti iro dzimu iro richimirawo newe hazvichaitaka kuti rimire newe, nekuti mudzinza rekwako mune hondo dzirimo dzekupingwa nekusungwa kwemidzimu. Apo dzinza rako rine mhaka dzigere dziripo kumusha kwezimai kwavabarwa. Zvino ipapo ndopabva hosha yako. Saka wakaringidza meso ako akati totanga kunyeredza, tasaa kupinda mhepo yakawanda. Uchimuka uchimanzwa kuti aiwa ari kuita maranga, hosha yatanga kusvika pakuti meso wayo haakuona chiedza chakanyanya, kupedzesera akudzima kusvika paari kuri zvino. Sandiro here dai muchinda. Ichokwadi sekuru. Mukanya tateguru ndoro wanga uchida kuti ndipandire. ichokwadi yasekuru. Mwana waita mudiki haana fukidzo kuti vabereki hapana sekusanangura kwaanga achiita. Baba hapana, haana kutovaona. Amai hapana, haana kutokura navo. Inherera paari ipapa sekuru. Saka maona taita simba rekuti tiuye nayo kwamuri muzomupandira sekuru, munzwe kuti angararame sei sezvo iri nherera kudai. Sekutaura kwamaita ichokwadi mumusha mavo ari kubvumirana nazvo kuti havana kubatana. Hameno kuti munomuita sei muzukuru wenyu kuti ave nechiraramo pautano nemishando zvekare. Waona pakabva uroi. Tapaona sekuru kuti pamushando paakanga achishanda Ngavasarwisana kuzimai nekudzibaba sandiko, asi ngavagadzirise yanano yavo yekuripirana kuti midzimu yese ikwanise kuringa vapwere. Mudzimu wekuzibambo pawakamutaridza gadzo, dai mudzimu wekuzimai wakanga wakafara, wainomubvumbamira kuregedza kuita bofu. omurwira. Zvino hauna kumubvumbamira nemhaka yekuti pane mapitse aripo. Madzibambo vane mhaka yavanobvudza, vanofanira kutinha nyati ruvanze kuya kuzomara vapwere kupi uko kwana sekuru kwaberekwa amai ndo pasi chigare. ndichozvo. Zvino ivo voti aiwa kana mbwere dzayaruka dzichauya dzega kugumba. Zvino midzimu haiite izvozvo, inozoita seizvi kana zvasvika apa. Basa remidzimu yemumusha menyu machinda ndekukurwirai pahondo dzamusingaone, ndekukurwirai usiku makazodumara. Zvino imi kana moti aiwa midzimu hatinei nayo, ko ukamuka wakafa,
nekuti hondo dzinenge dzichirwiwa usiku makarara nevetupadza twese rima dzakakura. Saka zvino dzimu rekudzimai harina kuzonobvumbamira mpwere nekuti rakarwadziwa kuti kusvika mpwere asvika apa ayarukira kuropa redu iro ropa rake rakamuringa. Saka vaitadza nei kugara vaziva kuti vane mhaka nesu. Saka iva kana mpwere ndewavo ndokubva dzimu ratumba parutivi. Dzimu rezibambo kurudzi rwavo kuti riwane simba rekuuya kuti richipedza hondo dzaratanga. Rakatadza nekuti kwavo kune hondo dziriko dzeuroi nezvikwambo dzekusungwa kwemadzimu. Saka rakabva rashaya simba rekuuya kuzorwa. Rinorwa sei dzimu iro rakasungwa? Ameno ndizvo shumba mungadudzire mwanakomana uya mudare rasekuru mhepo kuti dzakatenderera sei kwababa vake, kwamai vake nekubasa kwake kwaakazosangana nematambudziko. Tinotenda tateguru pavataura nhau dzemuchinda vataura vachiti iye akasumuka pamusha achiti ndakunotsvagawo basa ndo ane uchiraramo. iye ndowatoda kuti mumutsanangurire zviri kubuda mudare rasekuru. Saka pawakaenda uchinotsvaga basa iwewe midzimu yako inge yakakutambanudzira kuti unge uchiwanawo kurarama. Asi pamba pacho ipapo wakabva wachiviwa iwe nemuridzi webasa. Mubva wazoona zvawakaona izvi. Mushure mekuona izvi tateguru vari kuti iwewe kumusha kwenyu nekumusha kwana amai vako mune kudhonzerana kurimo. Saka unobva wasara usina mudzimu nekuti uchengeta iwewe. Nekuti mudzimu wako wakakurira inenge ichitoti sakakudza asi ane kudzinza rake. Saka vekudzinza rake zvavaizviziva kuti mwana uyu mumusha maari hamusi mawo wakadi kugara wauya munotiripa zviripwa zvedu isusu. Iwewo kumusha kwenyu kwacho kwana baba vako mumusha macho hamuna kumira zvakanaka, magara mune urombo hurimo. Saka kurati midzimu yakasungwa haina simba nokuti iwe mudzimu panofanira kuuya unokurwira pane chakaipa panoshayika mudzimu unomira. Nekuti mudzimu yekwana amai inenge chigunun'unawo, yekwana baba yakasungwa. Saka pabva pashayika kuti chinokurwira chipa uwiri hwazvo ndo mhepo iyoyo payakawana mukana kusvika iwewe wavhiringwa. Chokwadi. Mune mubvunzo here kuna sekuru? Mubvunzo handina, but nditone kukumbira kuti sekuru kana vachikwanisa ngavanditiro zvekuti zvinhu zviendeke ndiwane chiraramo chakanaka. Pamusoro yasekuru, muzukuru wenyu ari kukumbira kuti ndiri nherera mumba hamuna kubatana. Inini changu chiraramo chingauye sei kuti ndidzokere pakuve munhu. Asi nyaya dzimhosva idzi ari kudzinzwa kuti mhosva dzinoda kunoripwa kuti adaidze vamwe mheno kuti vangauye here ivo vagara vasina kubatana naye padambudziko raainaro iye zvinezvi iri. Ndo chikumbiro chemuzukuru wenyu kuti dai iye ari asununguka handishungu iye ove neupenyu ndiye wozotakura dambudziko rake remhosva dzekwana baba kuti dzinoripwa kwana sekuru kwaakarerwa iye. Nekuti vamwe vako vakarerwa kwana sekuru kuti iwe chete ndowakarerwa kwana sekuru. Tofunga tingori 2 chete vatatu vakarerwa kwasekuru. But vamwe vakakurumidza kukura ende ndavazosara ndichirerwa ndega. Naika. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yemukomana uyu. Avo vari uku dai vaida kumubatsira pamwe ngadai vakatomupa mari yekuti aende kana kumasikani kuhospital kana yebhazi chaiyo. Ndatokumbira mabhazi kuti nditouya but hapana. Pane here akambomutsa musoro pavakoma vako kuti vagone kufamba newo chibatsirwa? Kana mumwe chete, kana vana sekuru vacho vandogara navo pane vakagara neni hapana akambosumudza musoro bva nditange kuita dambudziko kusvika nhasi. Dambudziko rana ndirakatanga gore ripi? 18 December 2022. Kusvika izvezvi vana sekuru vacho vandiri kugara navo hapana kana pavambofamba neni kuti vanzwe kuti chii. Kwana baba vo havatoonana nasekuru vacho, havatotauri vese. Inini kuenda kwana baba ndotorambidzwa.
kubva ndichikura. Iyo nyaya yasekuru ndozviri mudare menyu kutera kwasekuru ndudzu oitwa sei mungamubatsirawo sei sekuru? Zvino aiwa harina mhaka. Dare rako muchinda ndicharirwa dare iroro ndicharirwa asi iwe pachako nehama dzako mare rawosha kwenguva yakareba Ichokwadi. nedonzvo rawarevedza kuti aiwa vaunavo kunhumba vanenge vakangokuringa asi kuva nemwaka ichipera unonzwa randorevedza muchinda. Ichokwadi sekuru. Ndicharwa hondo iyoyo ndicharwa nemuti wakashanda pauri kuti ndione kuti unosara wava papi. Unonzwa randorevedza. Ndozvinzwa sekuru. Pandichatanga kushanda newe chidimbu chimwe nechimwe chanichange ndichipanda pauri iwe wega ndio unenge uchirevedza zvawanzwa nezvawaona nerukope zvese izvozvo uchange uchizviona. Asi chaunofanira kuita chikuru mukati memwoyo wako pese pandichakupa mitombo yangu unofanira kunge uchireverera. Unokuziva kureverera muchinda? Chotenda. Kureverera kwakasimba kumidzimu yako. Handiti dupo rako zvako unoriziva? Hongu sekuru. Ndandoti kana usingarizive ndokupangidza ini. Mudze agobvumira. Zvino uchareverera uchiramba chakaipa chisiri chedzinza. Pakupedzesera pekurevedzera kwaunenge uchiita unodzoka kumbereko. Kozvino imi machemberi mukaoma moyo, imi murimi vatinoziva kuti ndihwo utiziro hwedu. Kana tonyapaidzwa nemadzibambu matini ndoparara here ndakadai, wakuzvikumbirira iwe wega pachako nekuti iwe hauna mhaka yawakapara kumadzinza mairi. Unonzwa randorevedza muchinda? Hongu sekuru. Hauna mhaka yawakapara kumadzinza maviri asi vakapara mhaka ndiwe ropa rako. Saka iwe uchamira wega uchitaurira. Wamira wega uchitaurira nhaurwa idzodzo. Ndichakupa mutombo wekushamba, ndokupa mutombo wekupfungaidzira kunatira, ndokupa mutombo wekuisa mumeso imomo. Nondora ndorevedza muchinda? Hongu sekuru. Mukanya Asekuru. uyu muchinda kana mauya naye panhumba pano, mitombo yangu zvekutanga iyi anoiitira pano. Ndakaringa nemachinda angu akaringa kuti muchinda ashandise here mitombo. Chichokwadi tiri kupanzwa naiye ari kuzvinzwawo ndisekuru ivao nemuzukuru. Ava ndisekuru auya nemuzukuru wake dzingori mhwere zvekare ndinodayira kuti zvamukutaura izvi ichokwadi nekuti mhwere dzinogona kupedzisira dzatamba nemitombo yenyu yamunenge mavapa vakatadza kuita zvinofanira kunge zvichiitwa. Saka ndinobvumirana nemi nyange tisati tavakumbira sevana kudai. Saka rekutanga mitombo yangu wekushamba ndemutombo wangu wekupfungaidzira nemutombo wekuisa mumeso. Iyoyo mutombo
achaishandira pano ozoenda hake newe kuzonoisa mumeso ava kunhumba kwani kwake ikoko. Asi yakakosha yekutanga anofanira kuitira pano ndichiringa kuti zvii zviri kuitika ndo mafambiro azvo here. Aiwa pari kunzikwa sekuru. Zvinoda mazuva kai sekuru kai zvinoda zuva here mazuva kana kuti ndezvanhasi chete kana zvakamira sei? Ranhasi achashamba opfungaidzira kunozodomara ndobisa mutombo wemumeso kana kwaedza aiwa uchitekaira zvake waanenge akuenda nawo ndiwe kuisa mumeso nonzara ndorevedza mitombo yekuisa mumeso pamuchinda ndichamupa mhando 3. Wekutanga une paunopera une mazuva awo aanoita achiushandisa wopera, wechipiri wopera, wechitatu wopera. Zvino harina mhaka pamitombo iyoyo miiri inenge yasara. Handiti iwe muchinda ndiwe wauya nemupwere uyu, zvauri wauya nemupwere uyu tichapangidzana kuti achawana sei imwe mitombo, nekuti ini ndichatekaira ndonotsika kunhumba kwaari kuzodomara ari. Muno mangerengerera asekuru kana kuti kwakurira ikoko kwake ikoko kwakurira ndora ndorevedza machinda kana tatekaira ikoko harina mhaka kuti muchadaidza ini ndichava nemi imi musvika seshamwari dzauyawo kuzoringidza muchinda. Ndipo paya pandarevedza kuti ndo pachaitwa kuti imwe mitombo miiri yasara ingasvika sei kumuchinda. Iwe muchinda ndiwe unogara naye muchinda zvokuti ndikakupa mitombo yangu kuti shandisa uchishandisira pari unoshandisa here? Inoshanda sekuru. Hauzorasa? Ndasi sekuru. Zvino zvakanaka here izvi kana mumwe wako akadai? Hazvina sekuru. Hazvina, ndo ari kutofamba vakabata maoko ivava kuti vamuringidze kwaari kuenda nokuti ega hagone. Moyo iwoyo uramba uine moyo iwoyo. Uramba uine moyo iwoyo. Ndichamusiya ava pakanaka. Ndichamusiya ava pakanaka. Tinotenda sekuru. Ndichamusiya ava pakanaka. Tinotenda. Zvino achaona asikana here kana kuti ndichamira semukomana paya sekuru. Achazosvika pakuzoona asikana here sezvaaimboita kare. Vanotadza nekuringa vakananga anovaringa. Ameno kasekuru. Anovaringa. Achasvika pakufamba ega asina kubatwa ruoko. Ndicharwa. Tinotenda sekuru. Tinotenda. Asi kana mitombo yapera mumatombo, asi kana iripo ndicharwa kusvika zvanaka nekupinginura mutombo wakashanda. Utsinye ukuru hwakaitika apa. Pari kunzikwa sekuru, utsinye chaiwo. Kana iwe asekuru paunopanda mishando yako ndevaunoshandidzana navo. Kana paita anenge agona mushando unganopanda here mitombo yekuti iye ngaasacheuka mumwe mushando. Kana ukapanda kamutombo iwe ngauve wakanaka wekuti iye afarire kakushanda newe utano hwake asiwo muripiro wakamapadza anomufadza. Handiti ndiwo ukama. Asi kana ukati woda kumushandisa ndo pauzopanda mitombo yakadai yakashata iyi. Aiwa utsinye chaiwo sekuru. Chaida kanganiswa paipfungwa kuti dzizoramba dzakatarisa paari ipapo. Nyanga angaone chimwe chakanaka kunze
mishando handiti unoti ukamboenda wapa woenda wako woenda kana mombe unofudzira masango akasiyana zuva nezuva. Zvino ipapo pakuda kuti uyu ngaangoramba akaringidzana nemushando wangu pano. Zvino paari ipapa pasekuru ari kutofungei nyakuitisa mwana hungu mhepo dzakavhurira dzekumusha kwake dzinogona kumurwira, ari kufungei chaizvo neurema hwaakaisa pamwana? Angati zvino chandicharwa pano jinda chinda iyi rikapfurwa nemhepo ndicharituma pano roenda kwarainge richipanda mushando waaishandira tozorevedzana takaringidzana naye ucharivinga zvakare dariri. Tinotenda sekuru tiripo, hatiregere, tinouya sekuru. Asi pandinotanga napo ndepekuti iye ndiye anoziva nzira yepaakatsika nepakatekaira napo. Asi chitarisa uone kuti anga akonzeresa bope rekuti madzinza mairi amukirane, ngavamukirane nezvavo kwete izvi zvehosha izvi. Kushandisa mwana aiwa ipapo pakashata sekuru, hapana kunaka. Zvino aiwa harina maka neoreka. Chokwadi nyaya iyi tainzwa inopisa tsitsi. Munhu angachive here kuti munhu angoshandira iye chete? Tazonzwa mudare zvabuda mudare ratateguru Ndudzo, mukomana uyu zvinonzi kumusha kwake kune kwamapitse, vachitsanangura vanoti mapitse, mudzimu yekwamai nemudzimu yekwababa haisi kuwirirana nokuda kwekuti mukomana uyu akarerwa kwaamai. Sekuru Ndudzo vazotaura vati nokuda kweizvozvo paakanga awana basa paye pamudzimai akamuchiva amuti anga asingafanira kuzosenza kumwe, anoti iye ane nyuchi dzaakaona. Asi Sekuru Ndudzo vadudza vakati aisafanirwa kudziona nyuchi idzodzo, asi nekuti mudzimu yekwamai yanga yamufuratira. Isu tinongoti seSly Media TV paachabatsirwa nasekuru watateguru Ndudzo zvibudirire adzokerewo kuva neupenyu hwakanaka, nekuti iye anoti ndodawo kushanda. Chokwadi upenyu hwemukomana uyu hauna kumira zvakanaka. Achitaura anoti vakoma vangu nevanen'ina vangu hapana anoda kutaura neni, nyange kwaanogara chako kubhoera vana sekuru vangomutarisa. Asi nekuda kwekuti Sekuru Ndudzo sekutaura kwavanoita vanoti murombo munhu ndinobatsira, vamutora nhasi vakati ndiramubatsira, vachamubatsira kuti agosvika pakuona, uyezve vataura nemashoko avo tichinzwa vakati vacharwa hondo iyi. Ndichitaura zvakare ndoti isu seSly Media TV tiri kufambawo nekampeni yatinayo tichiti by end of this month tichado 300,000 subscribers. Kune vatosubscriber tinokutendai, usakangane kuudzawo hama yako nezveSly Media TV, uyezve kwamugere kumativi mana ikoko kukaitawo zvinoshamisa zvinotyisa, aiwa musatya kutibata panhamba dziri pascreen. Tinokutendai. Ndini wenyu Pelagia Mupurwa. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, and this spot and dream street ngazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.